Mutungamiri wemino opposition munyika yeZimbabwe ari NELSONCHAMISA waya vaitaura mashoko achiti akwariswa kuri kuitwa ayo majournalist panguva inoi. Aiwa, kuri kuonekwa kunzi it's a violation of fundamental freedom nemahuman rights. Sanapenda mashoko atinoda ari NELSONCHAMISA vachitaura pamusoro kwekuwariswa kwakaitwa Blessed Muhlanga. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Timda pahindo yakamudanyira chiti targeting of journalists is archive. The arrest of journalist Blessed Muhlanga is a flagrant violation of fundamental freedoms and human rights. This arrest is an affront to civilization, press freedom and democracy. Journalism is the oxygen that thrives society, a free press of the lively blood of a progressive and functional modern society. Section 61 of Zimbabwe's constitution guarantees freedom of the media. This right must be upheld. The first indicator that those in the government have turned against the people is in the targeting of journalists as conveyors of information, and news journalism as a profession must be protected. Tomashkwambira tokopana pana ari NELSONCHAMISA vachimirira macitizens majournalist varikuuya panapa vachiaccuswa nevamwe vachiarrestiwa vachiti aiwa vakomana the government must promote nekutosimbisa vakomana avo because the unveil vanobudisa zvinhu zvanga zvisingazivikamwe. Panguva inoi tichiona kuti vakomana vachidhiga deep seated corruption yanga yamunyika. Now they are suffering the consequences yekufungura vakomana the regime. Mbutidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu tiina mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.